Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is Deejay Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwani munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosoka uri panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, tunangokutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Zvamanje ndauya kuti timboonesana nekutsurana nekugadzirisana panenge pachibhaizika. I think Mapostori akubhaiza, saka adamboita achiudziridzwa kunzi musoro yavo iyi yakazara mvura iite zvinhu zvinenge zviri nani pane zvavari kutiitira izvo, vachitengesa ramangwana revana vavo, ramangwana ravo, ramangwana revazukuru vavo nechicken inn. Hanzi sapatina kudya kwemweya. Chii chakadaro ichochocho? But ndisati ndapinda muvidhio rangu zvizere, ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate panhamba dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi panhamba dziri pascreen ipapo. Tofambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga, mabharanzi ezanu PF aya anditika. Right, kune vaye vanonetsekana neganda, vasiri kufara neganda ravo, rinongova rine zvimapundu-pundu, rinongova rine mascratch marks, rinongova risina kunyasoita zvakanaka. Chikwapuro chapo zvakuita zvinhu, skin chapter, skin care baba, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka. Bata nhamba dziri pascreen idzo, kana kujoina WhatsApp group kana WhatsApp channel, malink arimo mudescription. Woita sei wetoganda urinoonekera, wotorawo mari patoners kana uri chimoko, kwete ungotorerwa mari nevamwe uchingoshaya kuti vari kuita sei. Watanga kuti hanzi vane mushonga, ayewa vanoziva maproducts ekuita sei ekushandisa. Saka batai nhamba dziri pascreen idzo, kana kuita sei, kana kujoina WhatsApp kana link ririmo mudescription. Right, reka tipinde kunyaya yemapostori, timbotsura mapostori. Hanzi nasisi Fadzi apo, zvichiri zvekunamata here? Chicken inn yakatiparira shuwa, we need new leaders. Mushure mekunge papostwa kavidhio aka kemapostori achifamba achidedzera kuti sapatina baba ndipei sapatina baba. Varume vakuru, vakadzi vakuru, ndonyaya toda timbotaura nezvayo, timbonzwa apa first. Babamozi gamuchidzai sapatina agreement of sale bhuku ravo remota mutero wavo wegore avo. Amen. Ndiani Michael Chakaengesu? Ndio Michael. Amen. Makiza maspea acho. Right, ndo mashura ari kuitwa nemapostori aya, ndo kushandiswa kuri kuitwa mapostori nemusangano weZANU PF. Handiziva kuti mweya wavo wavanonamata kana kuti mwari wavo wavanonamata vachiitiswa zvinhu zvakadai so zvimboripo here?
zvine musoro here. But one thing andazofarira ndechekuti kubva kare Apostle TF Chiwenga vaigara vachitaura nenyaya yemapostori aya. Rega timbonzwa 1 or 2 kuti vari kuti chii kana kuti vaimboti chii pamusoro pemapostori aya. Zvana piyo nana dhamureta makawedzera kudhara azvina mavhesi. Kuti pakangoti dhamureta mukati piyo mukati ginatsiyo totoziva kuti amumo mbuku yeupenyu. Vari mbuku yeupenyu havadaro. Makamuona pavhesi ani piyo kana Yakobe. Baba Yakobe munozviziva. Chemera. Unosiya Jesu akanga ari paKalvari wakuchemera Yakobe. Asina kana chipeneti chaakakupa. Unoyatoroti iri dhigiri rekudzunga ine. Yes. Baba Yakobe munozviziva. Vatiri kuchemera. Baba Yakobe. Kwakutochikora muzura kunge dzungairwa. Benzi remunhu. Izvo zvine mukadzi nevana uchiita zvinhu zvakadai. Hanzi izvo zvine mukadzi nevana uchiita zvinhu zvakadai so zvesapatina. Zvana piyo nana dhamureta makawedzera kudhara. Vachinamata pamusoro pengirozi chita chengirozi nomwe nenyedzi nomwe dzechita chengirozi dzevana vacheche chinoraro pfuta siku nesikati kumabude zuva. Ukazvinzwa unotanga kutofunga kuti pana zvaMwari. Izvo madhimoni anonamatwa navahedheni. Yes. Right, mazvinzwira mega Apostle TF Chiwenga vachitaura danzoka vaona vachitaura kuti sapatina unofunga kuti ndezvaMwari apo madhimoni avanenge vachinamata. Handisi kushora bandiri kungotaura chokwadi sezvachiri kuti tiuye panapa timboadresa mapostori kuti kaunhu kavo kavari kuita kekutengesa ramangwana kwekuda bhokisi rechicken ini re$3 kana $5 ngavambomira. Vari kufanirwa kumiswa mapostori. They must be called to order kuti zvavari kuita izvo hazvina kunaka. Tikavasiya vachidai so vanoramba vachienderera, vanoramba vachipfurikidza, vanoramba vachiita sei vachifarisa vachifunga kuti vari kugona. ZANU-PF ingoripo pakushandisa machechi ane manumbers chete. Ndo zvavanongoda chete izvozvozvo. Havatorina kana basa nechechi iyoyo, havana kana basa nazvo. Vachitobva kustate house vamunangagwa vanenge vachitodedza ng'anga dzavo futi vachitoita zvavanenge vachiita. Hapana kuti mukuru wenyika ari kuda kunamata Mwari, mukuru wenyika ari kuziya Mwari. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mapostori aya ngaabatwa. Mapostori aya hatikurudzire zvedu mhirizhonga, but ndo vanhu vekuti vanoda kunzi kombai murove. But handisi kuti varovei zvenyu, but ndingoti dai taikurudzira mhirizhonga taimbowa tichikombai murove mapostori ava, because zvavari kuita hazvina kana musoro. Unosapota chii chaunosapota pamusoro peZANU-PF? Chii chaungataure kuti ZANU-PF yakakuitira? Ndo mubvunzo andogara ndichibvunza vanhu, especially veZANU-PF vanouya on this platform. Hapana kana one ati andipindura, kana one zvake, but vanoramba vachidzokera vachingoti sapatina pamberi neZANU-PF. Right, zvikanzi that's how elections are won and lost. Itaiwo zvenyu cause muri kuita sei, muri kutorerwa crowd while you tweet. Handizoziva hangu apa kuti crowd riri kutorwa nderipa apa, because mapostori agara brain dzavo hadzisi kutotora dzakanaka, hadzisi kutomborizina, hadzisi kutombofunga. Wese munhu waunoona anosapota ZANU-PF just know kuti ane problem musoro umu, because ZANU-PF under normal circumstances chaiyo haisapoteke. Haina kana chinhu chaungadefend uchiti ZANU-PF yakaita zvakati, ZANU-PF yakaita zvakati. Tinokwanisa kunongedzera kuti ZANU-PF yakauraya zvakati, ZANU-PF yakauraya Ananhingi, ZANU-PF yakazoita zvakati. Smith achitorerwa nyika neZANU-PF kwaive nemagetsi, migwagwa yange yakanaka, mvura yaibuda patepe, vanhu vaienda kumabasa. Right now ZANU-PF has destroyed zvese izvozvo. Hakusisina magetsi,
mutaundi chaimo chaimo muri kucherwa mabhoho, muCBD mune muchicherwa mabhoho, vanhu vari kuswera vakagara muzvikona, hakuna kana mabasa. Yetoona gurumwandira remapostori akadai so richitenda kuti hanzi sapatina maita basa paSeWicknell. SeWicknell mari yacho ari kuiwana kupi? Imari yaari kukubirai futi. Imbavha togara tichizvitaura ende hatisi kuzomira kuzvitaura ende muchatobhoikana nekuti mbinga dzenyu imbavha. Mbavha vanhu ava. Mapostori, kwanai tiitirewo zvakanaka, musatengese nyika nenyaya yekuda chicken in, yekuda nyama nembatatisi. Ezvinezvi maakumba kwenyu maane nzara futi. Magara kumba kwenyu zvinezvi mabva kuState House, hamuna kana sende ramakapiwa. Maakukwara nenzara, madzokera kumavheji, sapatina hakusina kudya kwemweya. Ndipo paunongoona kuti hamufunge, munenge muchiitiswa zvinhu zvakadhakwa nenyaya yekuda kunzi hanzi takaenda kuState House. Zvinodyiwa here izvozvozvo? Hanzi munanga kwakagadzira Trababilasi. Inodyiwa here? Makamboidya kumba kwako? Yakakupa anything here chawakaisa mukati mehomwe mako uchitaura kuti because Trababilasi yakavakwa ndakanoshandawo ipapo ndikawanawo kamari ndikazotengawo mota? Hauna kana chinhu chaunenge unacho. Unenge ungoripo pakutambura nepakusapota zvinhu zvakadhakwa, uchingoshuvira kuti pamwe ndichazopiwawo mota naSeWicknell uchibvayo. Haambofa akakuona nekuti hauna kana basa, hauna kana chaunacho, hauna kana dhiri. Ndonyaya yanga chifamba nayo manje tati timbodedza mapostori, timbomaisa paorder kuti mapostori musatipumhukire, tikwanirei. Right now maakufa nenzara. Vamweni tokuziva munenge muna vakadzi 44 vana 2020, muri kuvachengeta nei nemaomero akaita nyika kudai so. Zvimwe zvinhu tangai mafunga, muri vanhu vakuru. Ndonyanga ifamba nayo manje. Yes, for me, Deejay and the rest of the crew behind the scenes. To it is bye for now. Let's meet in the next video.